Maswira sei mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana wachikuwa kara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Maswira Zimbabwe, tawigira Ndiwo Mafiro Akaita, nyaya George, Chigova, mure Zimbabwe, omurukona rapo, former Warriors goalkeeper, we are kunzi Afa, kumba kwa agio South Africa, arunzi Afa Akarara, aita heart attack, Akarara mure Zimbabwe, Ndiwo Neno sirisa George Chigova siya wana tu ni mkazu wake afane makore 32 mwere Zimbabwe former club ya itambra South Africa ya anonza this said news mwere Zimbabwe ishtaura iyo ichiti George Chigova ashaika mwere Zimbabwe George Chigova arudzanga siya kutamba bora muna July nekuda kwe atataki ya akambo ita muna June saka arudzanga akambo try kujoka kubora faita zakari mga atataki mwere Zimbabwe neno rukadza neno sirisa tishingoti kuna George Chigova dai azorora murugare mure Zimbabwe chikurudzira mure ya George Chigova kuti simbe munguva ino yakaoma mure Zimbabwe ndonyaira wegram zvara nasi mure Zimbabwe so please don't forget to type rest RIP mu comment section mure Zimbabwe.